mwana wangu anaituma wakaenda Joni 2 months chete tonzwa kuti mwana washaika apa ndo patakatarisira kuti mwana zvasvikira pakushanda wakatorwa nomukomo wake pamwe pachaitawo machanges pakati pomusha uno saka ndiri kushushikana nemwana wangu wakashaika muna November pane 3 weeks izvezvi takangogara vamwe vari kushanda takangosimawo musi watakasima chifumire chacho ndo pakanzi mwana washaya takangogara hazvishandiki mwana wangu wakashaika Joni mwana wangu wakafurwa ari mumba takazongodzwa meseji yosvika iri Sunday makuseni chinzi mwana washaika asi kufurwa ari mumba asi iye waidiwa kwanzi kwaidiwa masutu asi mwana watoshaika akafurwa ari 1 here uyezve ndai yamakazwa kuti wakafurwa inga imbori ndai mosho hapana kuti yatakanzwa akafurwa chipo sandonzi anga ari mumba akazvivatira akuda unobudawo panze anonga akati kurira kwepfuti semunhu anga achangopinda muSouth Africa zvakamuvhundutsa here kana kuti semunhu anga akarara aitodawo kuti unotsvaga rudetsero panze kutoda kuti abuda aite se atisi saka indoona kuti maybe zvakanzi maybe mumwe musutu bhozi wakafa vari 3 2 masutu ne1 mushona wedu same time saka hama dziri dzakadoneta mari kuti mwana auye mwana wauya tiri kunzwa kuti vekusouth havana kuita body view asi muroora wakaenda kutora mutumbi wakatoona mwana body view yake asati agezeswa akati ndiyo mukofini muroora wakataura kuti munhu wamazondiratidza uyu wasiyana newati matanga undiratidza haasisiri yeye uyu zvikanzi nadhiraivha uya ari uye mbotarisa muri kusaidi uko ndiwo muone kuti ndiye here ndobva mwana watenderuka zvikanzi ndakutoona muteni ndotoona chidima dhiraivha akati ngatiende handiti ndini ndakauya naye saka ndingatadzawo ziva munhu wandakauya naye wotosumuka kuenda kumba kwemwana wangu uya wakashaika uya hanzi hakuna kukwanisa kuitwa body view nokuti kwakasvikiwa manheru vanhu vaiita munamato chechi yotogurwa sevhisi iya yagurwa votosimuka saka kuna baba amwe vanga variyo veukamawo havo sekumaraini hanzi takasvika pane rimwe garaji baba akati zvatangosimuka nemwana tisana kuita body view kwai iye dhiraivha wakangoti ngatiende ndiyo vatobva kupitori zvakanaka wakauyiwa naye pamba paaigara yemukomana kanzi paitwe body view vanhu vakangoti atamuona iye ari iye sungoni yakaitwa ndekuti maigurundo vanga vakaenda vakati pandatanga kumuona kekutanga vamuninda vaona ndivavo asi kechi2 handina kuvaona zvakanaka dhiraivha akatoti ndokuvhurira here kuti muone vanhu vakangoti regedza akona kana maona kuti ndiye hapana chakashata ngatiitese ngatiende tabva tatofamba zvakanaka hatina kana patakamiswa kana kuti titi motikari ine zvayakamboita takatofamba zvakanaka kusvika tasvika pano mapepa munhu wakunanga nemapepa akakwana here paakazokrosa pabhodha kubvejoni kuya uno bamunini vanga nemapepa akakwana kusvika vasvike pano bhokisi kofini yakapinzwa mumba hapana body view asi vakazosara vozvitaura vakati dhiraivha ndiye waifanira kuti chionai kuti mwana wandauya naye ndiye mwana wenyu chaiye here dhiraivha haana kumbopinda mumba waitomanyirawo kumba kwake kwanzi kwachironda here aenda kumba kwake takazoona manheru acho chifumirei tachengeta mwana wedu tichiti mwana wedu otoya achiti honai mapika aya uyu ndiani toti mwana wedu uyu ndiani tikati hatimuzivi zvikanzi zvino zviri kunziwa machengeta ndeuyu saka pakazosvika nguva yekunzi mwana wedu isusu kwatova pabhodha vabereki uyai mutore mwana wenyu watakauya naye unoyu asiri iye uri kufukunurwa saka kwakatofukunurwa nezuro saka vakaenda nezuro nomutumbi uya vakasvika pasina mwana wedu tongodzwa kungoti hanzi uchiyo wai wakauya pabhodha akadzoserwa pamwe kuti isusu tiri uno tidini tidzikamise hana saka pari zvino vasina passport vakaungana pabed bridge pabhodha amene vapinda mukati kuti vane mapassport dai 1 dai 2 vasi kutitaurira zvizere ndiri kutogashira meseji yafonwa namufundisi vachiti kuri kudiwa mari amene kuti vanhu vari pabhodha vangani baba tafura vepanapa vari kuti takufawo nenzara tibatsirei nemari
pay forward tuwane kudzoka kumba nokuti hatichazvizivi kuti mwana wedu uchabuda zvarini. Saka ndo dambudziko riripo izvezvi rakakurisisa zvokuti ndasvika pakupererwa ndabva kugashira foni izvezvi kuti baba taura kuti ndakufa nenzara. Apa munhu unorarama mubhebhi ndakakangana urongedza mapirizi arimo mumba taiti nhasi dai vanokwanisa kusvika. Saka ndiri kushushikana. Vakambotombofenda china chacho tabva musondo vakadhotera kuta tsvina ipapo tichiorera vari kubedroom. Saka ndiri kurwadziwa kuti ino pachapera basa iri tinokushanda here mukati memunda kana kuti nendotovavarika ivo. Ndakarwadziwa ndaitoti pachaita makuva mairi pano murume wangu achingoitirapo tsvina. Murume wangu waitirapo tsvina. Saka ndiri kushushikana kuti mari yacho ndakuiwana kupi. Vari kuti itai mari maemaposa ukoko. Mari yacho ndaitora papi. Kuna vanhu 5 vari kuda kudzoka bheki. Ndeiwanepi mari izvezvi vari pabhodha. Dai Mwari wokudenga atibatsirawo. Hapana patinotora mari. Tinotenda nakanzila vadai kusvika kuno Ukandaberi. Wadi 10 yavo. Tinotenda. Alright, ndobvunza ndoti pakauya chitunha chapinda mumhatso mwakotikotsa hamuzi kuita here body view inoitwa neamweni zviyani? Haina kuitwa. Vana baba vaifana kutanga kuona. Kwai patakavhura hatina kuona zvakanaka. Saka vakangoti saka ndiyena sebhokisi radi kofini rasvika mukati memusha. Hanzi wanga akutonhuhwa asi zvakatishambisa kuti mwana wedu wanhuhwa kwenguvai. Iye mwana wedu une 2 weeks nezvimwe zvimazuva. Uyu tiri kungonzwa kuti kwai wanga wane 8 months vanozivawo nezvazvo. Kwai wanga wane 8 months wafa. Saka hapana kumbonzi body view. Tichidzaka uko ndakabvunza maenita kumakuva kuti hakuna kuitwa body view ni. Chizobuda kuti kwai zvisingachaiti kuti tione body view. Wanga ashata munhu. Saka vakaona kushata ndivana baba. Ndivana baba. Ndo vakaona kushata kwakubva vafungira kuti mwana ndewavo. Ehe. Ndo zvakaitika. Vakangoti mwana ndewedu sezvo wanga asvitswa pakati pomusha umu. Vakangoti vakabva nawe vangatadza kuona here kuti ndiye. Havana kuzvifungira kuti mwana wasi wavo. Ndiri mai guru vanyamufa. Uyu nyamufa anga akura seyo? Une 23 years. Anga ane mhuri here? Wanga asati ari kukuruna. Saka totati chiti susu pachiantu chedu tinoti susu kana munhu akakotswa tomboti zvaizva chitunha chakaiswa zvachakaita zvochakahudhuka kubve Joni chinowatiswa mumhatso kuti mweya wake uzorore pambatso. Zvino imimi vakawatise mutorwa mumbatso. Tichimuyembera. Muyembera. Tichichema Pungwe. Wakachemwa mumalawo iye wakachemwa. Vanhu vachiti ndipisi. Wakachemwa. Handifungi kuti mwana wangu akasvika pakati pomusha uno uchachemwa machemera atakaita mumalawo iyoyo. Saka murungu mambo kana mutape wenyu vari kuti chii nemhaka yekuti inonzi chii bvuri rake rava pano ramumhatso. Mucharita sei nekuti tinoziva kuti isusu tinoti mufa akauya akawata mumhatso tiri kuti mweya wake udzorere uzoti ndasvika pamhatso. Saka uyu mweya womutorwa wauya pamhatso ukadzorera panapa kubeni kuda kunanga Malawi. Hazvanga zvisingagoni here kuti hama dzakedzo dziuye dzitwarane nebvuri remwana wavo vaende naro kuMalawi? Ndo programu yanga iripo. Saka vakanyepera vekuno kuti uyai nemutumbi uyo musangane newenyu uri pano pabhodha. Ava vari kubhodha vari kuti hakuna nemutumbi uri uno mwana wachiri kuSouth Africa. Zvaitonzi hama yacho itoripo iuye idini itewo zvainoita mukati memusha uno. Saka kuri kunzi hakuna munhu kuno. Ndozviri kutinetsa kuti saka hama yacho ichatenda here kuzoya pakati pomusha uno. Iye wavo vanaye ukoko. Saka izvozvo zviri kuona kuti apa ndo panga paine guva remunhu wamama akaviga muchifunga kuti hama yenyu asi matorivhara. Zvotaura here kuti hazvichaiti kuti muvige futi hama yenyu muguva mama mamboviga munasiri hama yenyu? Izvozvo hazvingaiti. Nei? Uyu munhu hatina rudzi nayo, hatitozivi kana kwaanobva. Saka kuti toti hama yedu yozopinda ipapa zvokunoti tiremerere. Akaamba guva pamaiviga apa anga ambori anani akaamba guva muna mukusaziyamo kuti munhu aisa hama yenyu? Ndi baba vakatoamba guva. Pakuzorifukunura pane here zvavakaita chindau kana chingati chiantu chaakaita pakufukunura kuti vaende pamwe namwe anogona kuti arga timbotora ivhurepo kuti inosesedza tabhire kuti ndo papa taviga mwana wenyu saka twarai naye nechini nebvuri remwana wenyu. Pane here zvakaitiwa kana kuti hapana?
hapana zvakaitwa.